I don't know you. Huh? I don't know what to say. What am I saying? Take a seat. I miss home. Ah, so super lovely. Tears of joy. Yes, you can come and sit, baby. How are you? And then the father. Sure. Hey, your skin is glowing. Yeah? How is Mama? How is he? Mama? How are you, Mama? Charlie? What is he? That's okay. How are you, Mama? Charlie? Yeah? How are you? I'm so happy. Mamchemeko fara yo. Vatanga matrix office. Saka kwamuse basi. Kuri bo. 100%. Mama kuchiri kufara kuri kwete. Ndawana first flight. Ndobva ndazokonekta kuAmsterdam. Vandangoruverera ndishuya kuno. Ndomwari kana kuya zongokuni. Mama wakandisira namo iwe. Wakandisira namo chale. What's going on? Wakandisira namo kana wakaenda nini zvako kati chale. Nai mama. Mama. Chale wakaenda nini mwanangu? Kwachi kuinga ndadzoka wandiri. Ndinatokwa kuita chimwana chidiki chakadai ini. Ndinatokwa ngandicharowa kapamwe ndakatomborowa kadisekuru akatondibatsira ini. Atasiye akatoona ndichirowa parodi kandi ndichenziwa unakuwa chaimenzika chenu. Sekuru wakareka. Vakarohwana sekuru. Chipo tell me. Yawe. Wakandisira shumba pamba kani. Mama mukureveiko mukutaurei. Wakandisira shumba pamba kani chale. Nai msuri kunzikwe nduru. Wakandisira shumba pamba kani. Tauraika chumba. Uchanandara mwakani chale. Uchananda chikware shumba kani. Nai my love, chi. What's going on here? Chale wakazvifambisa sei kwenda runokani. Kamurungu kani chale. Kaiziya kuti I love you. Asamswirana mama. Ha? Chale nene chikafunda teta chekungopiwa nevanhu handibikirwe nini. Handibikirwe. Ngati simungobika wega. Mama. Tauraika. Mwana renyu zisiparo iri. Ari pepano. Akatosvika pakutaura kuti siparo asi mwana wababa wako kani. Ndozvakamutsa here. Mama munombosa kuti ndauya ndiri happy. Zvamakuita izvo handichanzwisisa manje ngatova out of mindset yangu chakutombotora munhu. Chari kana raine rinoka ribvunza. Panapa yangoimba inoizikani. Nai baby. Yai wakati chari chimbomira kani. Unotitangira zvimwe kani. Manje todziva sei ndoziva seiko kana muchingochema iye munabuda. Siya zvako akadaro. Siya kwakadaro. Mama handisiye zvakadaro imi muri kutaura zviri pamwoyo wenyu mataura iye ndo ouya pakatomubvunza. Kochi chiri kunetsa? Chale ndikakudzo ndotenga nyama inini ndopiwa nemuriwo. Iye achidya nyama. Mukumurwa wakadai wenyama. What's all this? Huh? Mama imi. Chipo. Inini ufunge chale andamboziva kuti kuzvara kwandakaita imhosva ini kune vamwe vanhu. Nai baby. Mapedza here mama chama. Mapedza here kupa macomplaints amuri kupa murume wangu.
Mapedza here. Mama nyana raiti. Chichiwana tanora yekugeza. Ndinarumwa inini kurumwa kuti nyapu. Anyway, nangu andinangu. Ukataridza musana wangu dai usiri manenda kutaridza musana wangu ukarumwa kani. Chale. Musana wangu akarumwa kuti nyapu. Chale. Tinotenda Mwari kuti wauya. Anditika. Ina hangu anchadukara panapa. Anchadukara panapa andichada. Panapa ndopamba pedu. Saka uruda kwedza kuti chi. Ndopamba penyu yes kana ndine kweduwo. Kana uchuda nezvangu chale. Pamba panapa inini andichada kugara pamba panapa. So tell me what's going on na mama. Funza kama mai vako. Ina ndichavati Yamwene, andichavati amai vako. Mai vangu ndivako. Urikuzvinzwa. She talks too much. She complains a lot. Pamba panapa anondibata zvakaishata ndichinyarara inini. Varikungoti kuchema kwanoita inini andikonawo kuchema inini. Ndatarwa nechirungu chari. Mazuva ese ndatarwa nechirungu inini. But sisina respect. I no longer respect your mother for your own information and sorry to say this. Mai vako havandide. Kana ndinofuti anchavade. Tobva panapa anchadukara panapa. Anchada. Ndogara zeni munavade. Ishumba iyi. Wakandikira shumba kadi. Nyaya yakatangira papi kwa. Wakandikira shumba kadi chele. Chele wakandikira shumba. Amai msako mirai kuchema mtau nyaya yakatangira papi pari kutanga nyaya inde papi. Pane mongo wacho ndipati unyaya. Zvakadai izvozvo. Yai mama. Zvino munosvika kupiko muchidaro zvamunoita izvo? No man. This home is not no longer mine. This home is no longer mine. This home is no longer mine. It's no longer mine. Mama munoziva kuti zviri kundishamisa zviri kutondishamisa nezvamuri kuita izvo. Saka ipapa muri kuchemei? Muri kuchemei? Chale. Ndakuona ndatadza kupirivhoti wauyenyu. Ndatadza kupirivheni nokuti ndandingoti ndiri kukumbira Mwari kuti Mwari itai kuti mwana wangu auye ndakaura. Itai kuti mwana wangu auye ndakaura. Mwari itai kuti mwana wangu auye ndakaura. Ndakaura. Tamboziva kuti kune vana vadiki vakanotukanwa ekuru vakaita sei. Am I sure a person like me to be scolded? Saka muri kugara muchidai here everyday pano imba? Ha? Ko pese kana kufona kwandaita hapana kana zvairi chimbotaurwa sei? Mama,